paplazi ndo kudanga kwedu uno. Amdala Morgan. Oyo. Muchaziya kuzoona munhu mapedza ndo musharini mu. Kakare. Paboti ripo. Paplazi ndo mombe dzichenda kumba kwemukadzi wangu. Alright, goodbye. Ansiatara tibudze kamdanga. Samana tiripo paplazi. Tuvono kama mombe. Timono tinopera sei. Asi mombe yakanaka yakasimba mani. Uzona? Iyi mombe. Anditi. Une mashotso kwadoro here? Apo. Sama dai mumona sasa. Mara ronzi mugaiwa rozera. Alright. Ronzi ufuwe mugaiwa. Dai mumona sasa bana. Jacomin. Bolato. Safe. Bolato. Sisi. Koka mbona kukura ngona? Ha? Ikakaka ndoka mushakedi kaka. Ndiye wife. Mkazi wangu ansharura shazugara imo. Chakapaka kamota kedi papa. Ndo batshaya papa. So yeah, uko ndo kune damu and everything. Ndo kundura kana na gogo na nani. Then in the tractor. Where is the tractor? Let me see. So the tractor is down there. That's what I will show you kanaenda kuya. Ndo tractor na shitaona. Sha tractor yatengwe nyoni yakutongofira panapa. Nungo mutswa ngoye kurima chete. Takumbochika mana. Amana wacho. Godiziri manje. Tamborwa sadza mana. Irinonzi sadza remugaiwa. Ketsvage paunyaso rigadzika to. Wana pakuru wakazuwa. Gabane vanhu. Samana takumbochika sadza. Takamira kubaya kushoot. Samana yatakuprepare kwenda kushoot. Na mgomana anzani Morgan. Madia wana boy. Akuseta ma equipment yake kunoraze. Kunorowa shoot. Mshana shoot zake dzinochikisa zivaroi. Ane nzimu achimonywa musoro zaata mumonywa mgomana. And I'll be behind the camera. Achita zvanenge achirweko so yeah. Tono zvakamira sei. Samana takwenda kubororwa shoot yemukomana. Yava bili ati Morgan baba. Muzonocheka uchanekwa ke shoot yevaroi nema ane nzimu neni. Tamda Thompson vanokuziya baba achane kwako. Yes I am here. Vanokuziya mukomana. Tamborwa mavideo tese. Tiripo. Takazara mukomana ndiyakutiratidza ndiari kuziya nzvimbo yatiri. Saka yati muno. Ndindotonga dunhu surprise. Mashoda nisendera kuno kwese kusvika ku Marymount Mission kwese kwese makorekore kwese kundindakabata kwese. Ndindotonga. Ndinde chimuti. Aiwa manaka. Manaka saka mazvamukona tikubuda mufamu. Ndoma makara famu machona muno. Takananga. Marodzi acho asabhokuite mugadziro road yefamu. Uyu muyiwa ndaikunza. Ndakuchinja kaita unga road. Yazodochinjwa. Ndakuchinja. Bosa apashata. Boundary ini yaparare. Yapera. Ndakuchinja. Uko ndokune tambo. Ndoti tikatoka kuma anotema. Tambo rapa. Tomba tairova ni track. Vlog. Oyo, maila mana, as you can see we're out here in Mandarin and tuenda ku Rushinga. Kunzvimbo kunogara varoi. Vakasiyana siyana. Saka svike kutu. Samana tine mukomana ari panapo ari kurova content yake. Make sure muchazonocheka channel yake.
sani nyaya da kudzena makara Thompson munofara baba awa ndinofara chaizvo makadi baba aiwa sinofara yeah timunomuke timbobadza kamera iyi muchatsanangura zvizere nezvemota iyi pakamera hombe saka tiri munomu muchesa Moundarwen. As you can see, we are reporting live from Chesa Moundarwen. And tikuda kunotsvaga nyaya dzezvipo. Ini ndichanyanya kutsvaga nyaya dzezvipo kunyanya. Iyi yangu inchaisira ngoma nayo. But zvino tichazoona vanhu vacho tokwanisa kuonera napo. Awaniki. But kwatiri kuende kuti ngatadze kuzoona nyaya dzezvipo. Tozoona. Tozoona. Anditika. So guys, make sure mucharamba muri panapa because because nyaya dzezvipo dzitanga dziri papi. Dziri pano. Anditika. Aiwa zvakanaka izvo. Saka timboshuta nekamera tichimboona kuti mukomana ari kuita sei. Masoja sevarungu ozi kumakomo ekuzasi uku ndokwaigara magandanga ndo kuti maveterans vaigara musango saka varungu vaiti vakaziva kuti okay ndo kwavanogara kwaizouya saka this road ndo yavakatanga kugrade vavagredha road ine dzikakunosvika kunonzi mukotwe vatadza kwavanazoisa bridge kuti vayambuke mukotwe saka kusvika ikoko saka vaiti vakanzonzi magandanga ari kufambira uko vaiuya nezvimota zvavo vaenda ikoko vanorwisana neboys saka boys rakabva razoseta panapa manje maona pane zvinhu zvakaita zvijecha jecha izvi vavaita se vavachera vavaisa ngwanda ravo unoriziva here ndodabuka ndeta kugene mumhino chaimo amajara kumwairire ningirira munomwira pagora peni zvedu zvikomana izvi vakomana izvi Rize hapana sema mix hapana tumboona nzvimbo nyepero nemukomana zamana tapinda ta main road Rushinga! So guys, as you can see, Tashi, where the camera? Nikuroe. Oh yo. So guys, as you can see, touchdown Rushinga. Na comrade Thompson Makara. Oh yo. Wani murimi. Sanyeberwe. Waizia. So guys, tasvika murushinga ma. Simuno. Touchdown Rushinga. Kumusha! Ababu naba photos am. Samana tapinda mu Rushinga. Ndokachaza ke Rushinga kachina. Yes, this is Rushinga town. We are but famous pachina ndeba. We are in the CBD now. But famous pachina ndeba. Right in the CBD. Sasa tukenda bazimangori. Yeah? I know paka bwanzi auto hapo. Bwanzi dewa. Shop yedu yakanzi auto yo. Abi, aba. Kanzi auto karapa hapo. Kumberu. Namba hii. Kanzi auto. Chena hapo. Samana tapinda dom town ya Geneva. Number 7. Tapinda ndo town yedu mu Rushinga muno. Ubeko kisi. Ndatenga cable nikugirwa musoro girwa zvindevo zvangu izvi tugirwa tadzoka shamari tugirwa tadzoka ai watuma aiwa atinango vese iwe anditotora mari kuko kanaka sha urase ko iwe misko amanaka sadaro sete yoyo chaga no misko mveso awo taona kubaka na bawa baba mveso sama na timu yeah, let's do what's popping. Where they are changing? I'm not in down. But where they are changing? What are they are changing? Wagona? Marigo amana. Oyo. Tiri kupi baba? Tiri kunonzi kurushinga. Alright. Ane tumba yakudu kunosa uyo. Kuti ba eko pane mukuru nechini chiya kutora mari ze eko cash. Eko cash. Ndiwo mu town muno. Yeah, it's the CBD. Saka what's so famous about this city? Oh, do una shop right na chichu. Zama nanzi ndo CBD yacho naye. Mafia. Oh. Mashope aya. Ko yande kuiko kesh kwacho. Mashope. Wo zasuko. Skore. Location. Ino location. Karikai. Okay. Adi. Zama ndio sabuka tinawo muno mama. Weather shine yakuchinja eh. Salunu. Ana wazo kushinga unotonora. Pamusoro pegomo. Oh, kana tikuno kuti pamusoro pegomo. Alright. Obade. Unotora eko cash. Eko cash nechi. Ayi eko cash. Sikure kuta baba.
yakadzima burisa 15 mari yaona mari ona mari unongoitorera kwarari kana zvinisi uda kushandisa mari zvii uda kushandisa amana tasvika kumavillage kwatiri kuenda taenda zoti topaka panambere bhosi taidaita zinzi pana panonzi pamudhuri chomutukutu 10 off panonzi pachi pamudhuri pachomutukutu 10 off rodi inoenda kuchomutukutu iyi kuna nyamasota masota rutuka Mozambique ndo unoenda moze saka moze unosvika nedhasi iroro kama dust road tara yatoperera kwekwe inopera pepe hakusina tara hakuna tara inobva kurushinga tinopera hakusina kwachafa kuwana tara saka kumoze unosvika nedhasti chet upinda Mozambique machona dust futi yo saka mawanjecha samana ndokwatave kuno nashofe itimboda kuti zvinopera sei kuti zvinopera mushe varaita mana tasvika panapa tadomborwa interview idzenzimu ndandopeka pawedi tazirumba mumziya munyukiswa tomborwa masawu masawa pasta manyozo mawaziya chachitori kuno pasta manyozo mawaziya Pasta to ama nyoso pasta. mana tawabweda plan red light minene pameko zongotoshandisa 1 yo tikaondera tiri vayadha mana tiri kuno kunonzi kuchomtukutu mawandaruya yansefran camera tiri kunonzi kuchomtukutu kwamawandaruya kuno as you can see everything behind me tiri kumusha and tiri kufambira nyaya dzese dzeuroyi dzenzimu dzechichichi dzese muchazoenda kuchande kwemfeso wangu vatisisa pasikrini dzakanzi anonzi Morgan Billiard. I'm gonna put this channel on the screen so that munoona channel yake. Tandowati kuno kufambira nyaya dzose dzekutrenda dzese dzeuroyi nyaya dzese dzamunonzwa dzinonzi nzimu dzekuti vanhu vakadetsana naye akangokumedzera mate unofere papo. This is nice guys. Let me show you. This is nice. Avaniswa madota. Umuno isu takakura kunonzi kudurunuru zvimunoraswa madota. So yanzi munopisirwa zvinhu zvinopiswa maplastic zvinokandwa zvinocheka zvinokandwa muno. You understand? So nemadota aniswa. This is so nice. So yeah, ndopana patiri kumusha and we wanna give you all the info that we can gather. So make sure you stay tuned. Let's go. Ndotarina everyday abo. Everini. Ina ndizodana zeverini kamusefa. Nikamona pagurupi baba. Bada. Inonzwika. So ndikenda kunyazoziva kuti ana Amana. Wone nguruwe dzemusango dziri kwe iyo. Wone nguruwe dzemusango amana. Nguruwe dzepamba imini. Aizvi. Ndaisaziya kaini kuti unokwanisa kuwana nguruwe dzichigara pamba like this. Ndaisaziya. Dziri kureka. Guys, we are done doing the shoot, and as you can see, madia mana aya ndokukhande kuno madonera sebaba tinoza malaki trend on shoot time moms so ironzeka
yakaitwa muromba sai sibudirire ama saka video ratiri kushuta rataswera shuta ndapichariona kuchane konkomana kwa billiard Morgan saka geti unoti zvinopera sera tamomirira kuona ngoma aronkato kaka viral kuri tasvika pamashops Manani kwedi kwekwe. vanonzi pachomtukutu Kwairidzwa madhiramu usiku. chomtukutu kumashops Pana chai zikupa kupi. kwairidzwa madhiramu esipoko Panhu pacho unopaziva? Pamuchaireka. panyechi Nyaya dzacho idzi. panyechi tinobvunza Akatouya anzani kwa Andrew. techunza mana nyaya Andrew yekutoya akatouya nevanhu vokutozoita basa. pama nesipoko Edi masangari pane kanga ane mishonga. edi masangane mishonga pamana nyaya iri kuuya Mapakoskedi Mandarin of Mandarin South. tokuenda umano House of the Twins. tasvika pamashops amana geti mbonotoita sei takakula dot pana Hanzi Hardware twins reportedly vanished after being placed in a cooking pot. so guys tapedza kudya and now I wanna go back home and serious coping ndokuswera walera day kuno kumisha kuma rural areas so yeah let's see what's popping and what's happening stay tuned zamana we now going back home and are we doing live I see in vim chitomi ikwari baba matombe kwara no squani walisa nongera mama coffee na do alisika pa matombo he's calling me and answer my calls special numbers not safe. Okay, so you guys are we going back home now? Stay tuned. Isaiah face da boy. Ai wadati we. Isaiah my face. Ai wakwa. So gonoti wale. Ahora mama face awana. As you can see tamira pana pa rombo shooter sunset view. Twasumudza drone. Saende baba reka. Tiri pa baba. Tiri pa ronzo pa chimida. Pa kujawara school 10 off. Jawara school 10 off. Apa so amunodza pa kujawarera? Eni mandikaza pa kujawara primary school. Primary school? Yes. Alright. Sati pana na doctor wema drona. Mariwo magaisi. Muno to haya kumichato yenyu kuchichichi wawa. Tihaya mana tipedze masozi. Wada kutosumudza drone baba rada kutorova. Whether muda mashoots, muda madrone, everything. Munoabata. Masini tinawo man. Aritika.
Saka munovatsvaga pa mungavape namba, unova namba, vangazinetsa. Vape namba. Tora namba 0711 Eh. 321 Eh. 222. Tochera pa WhatsApp man. Pa WhatsApp. Toita man. I-business only. Toziva kuti kune vasikana vane nyere stereki. Vane vanonzwa kuda kundinginzwa stereki. Izi namba dzebusiness. Musatexe muchara zina basa, muchara zina basa. So as you can see, we out here in Mount Darwin. We out there in Mount Darwin, Baba. As you can see. And yeah, this is what's gonna be happening. Stay tuned. Peace out. Hoya kumana. Kumana dosumuza drone. Big label. DJI. As you can see, do pilot wachina panapa. Mariku amana boy iri. Shofe wanasi. Timbo. Kumbo shofa sarorwa ka sunset karaba pako. Kinondo kwanza uka nonge kana. Usikwenda mzana ina mduzi. Yasomsikira mduzi tori. Aiwa ambero. Arito chikorichi. Arito choko. Usikwenda. Uy. Mudonzo wakabato. Arotiza. Arito rawaja. Usikwenda mduzi. Ugaupelekeza kwenye zueda boys. Ara waiko joka. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Oyo! Iwe! Wow, so this is the degree. Iwe ndazviziva pesa saka tapedza kumborutsa drone redu. Now we're saving the videos. I'm gonna show you the videos that we've been doing. Here's the drone. Natoma then yeah, as you can see, look at the view, man. Look at the view, really. Anyways, I bet guys, thank you for watching the video to the end. Make sure you like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and more content. Understand? As you can see, now we back at the farm. Here's our cow down there, and yeah, this is the end of the vlog. It was like a very hard moment, spending 24 hours, no Wi-Fi, no electricity, no, what do you call it? I don't know, everything. No electricity, no Wi-Fi, no phones, no luxury life. Just me in the bushes. That's me in the villages. So as you can see, we out here in the village, and yeah, now we're gonna do some edits for you guys so that you watch the videos. Please make sure you like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and more content. And make sure you watch the videos till the end, because you see the risk that we're doing, and we're now in the bush, we're now in the middle of nowhere, doing content for you guys. So guys, thank you for watching the video today, and make sure you like, comment, share, and you subscribe to my YouTube channel for more and more content. And that's it. I love you so much.